Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. Ininiwo ndakazvikanganisira kutaura kudai ndaifanira kunge ndatova kuChina, but ndaisazviziva kuti kunyange ukapara mhosva unozongoonekwa paunenge wava kuda kuapply for my visa. My visa was rejected. Apa ndainge ndatowana basa rekuti ndinge ndichinoita teacher kuChina. So pandakapinda muSouth Africa ndakabva ndachizotanga kuwirirana nemadrug dealers maNigerian, zvinhu zvainge zvichitozivikanwa nemurume wangu kuti ndinodhila nemanigerian. MaNigerian awa aiuya kusaluni kwangu vobva vachizosiya madrugs avo, then vaizoti pano nepapo vobva vauya kana kuti vaitumidzira vamwe vavainge vachishanda navo vobva vauya kuzotora madrugs aya. Saka pane pamwe apo pavakazoti vainge vachida kuti ndinge ndichienda kuBrazil, vakandivimbisa mari yakawanda. Ipapo mainge muri mugore ra2017 pavakandivimbisa 50k kuenda 50k kudzoka uine madrugs. Asi ndakabva ndachizosungwa. Pandakasungwa lucky ndakabva ndachizongoita sekunge ndainge ndiri girlfriend wedrug dealer uyo wandainge ndiinaye. Vainge vatogara vachimutsoma. Lucky randakaita mukoma nderekuti ndakanonoka kupedzwa apo pandainge ndichiiswa malogs. Saka muNigerian uyu akazouya onditora. It was already late, ndikangoti maybe kuma 2:08 paakazoya achinditora mutown nemurume wangu kwava kuenda kumba kwake kwandaifanira kuti ndinge ndichizonodya madrugs. Saka vainge vakatondiudza kuti madrugs awa vanomaisa mutupepa twemabutiro, maprotector, then wobva wazomenya one by one. Mamwe acho vainge vakati vainge vachazoisa mumalogs angu, ndokusaka vainge vakati ndinge ndichizoiswa malogs. Saka takazoti tava kuenda kuya. Then murume wangu ndiye ainge achitodriva motikari yacho. Inini nemurume uya tainge takagara kuback seat because kwainge kuine madrugs zvekare ainge arimo mumotikari. Motikari ndokubva yachizotongomiswa nemapurisa, but vainge vamutevera kubva kure. Ainge aine chibhegi chake, ndokubva vachizomuona chiozondipika up, but takazoita zvekupikwa up nemurume wangu. Saka iye murume wangu akangoita sekunge he was just someone who was a random guy who had picked me up neboyfriend. Ndikaendeswa kupolice station, mafingerprints angu akanonzi musystem. I was then released mushure mekunge ndazoendeswa kucourt. Apa ndainge ndakangotsika pakuti ndainge ndichitawo zvekutengesa muviri wangu, handina chandainge ndichimboziva. Iye ainge auya kuzonditora kuti ndinge ndichizoenda kunorara naye. Saka ndo dzimwe mhosva dzacho idzodzo dzandinadzo. Saka pandakazoti zvino ndava kuda kuapply for my visa, that was when I heard kuti it had been rejected. Kuzotanga kuita maresearch nekubvunzisisa zvikanzi ipo paya patakambosungwa hanzi nditori nemark iri papassport pangu. Komana chimoyo wangu unorwadza. Vamwe vangu vose vakapera kuenda kumhiri kwemakungwa kunana UK, vanotoshanda semanurse aid kusvika pari nhasi, but ini handikwanise kuendako nekuti hanzi ID yangu itori nemark yekuti I was once arrested nemunhu ainge achiita zvedrug trafficking. Handizivi kuti zvichazonaka rini. Apa murume wangu right now ari kutongo apply, very soon anokwanisa kuenda kuPoland. Manje kana akaenda kuPoland apa achizviziva kuti inini there is no way that I can ever get a visa unless takataurawo neumwe akati anokwanisa kudeleta identity yangu musystem, ndobva ndachizoti birth patsva, ndobva ndachizotora chimwe chitupa. Hanzi ipapo ndinokwanisa kubudirira. Mubvunzo wangu unoti kana ndikaita saizvozvo vakaenda vakanodeleta everything, ndobva ndachizotangidza, ndinokwanisawo here kuzobudirira kana kutoti anenge atova ma1 hour. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva
kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi tafunga kunodhilita mafingerprints kunosvikika here? Anombochengetwa kupiko mafingerprints kuKG6 here? Kunosvikika here? Ameno, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakaurayawo mudzimai wabosi vangu, and now ndava kugara nabosi vangu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 25 years ekuberekwa. Chakaitika kuti ndige ndichizotanga kuchita bosi yainge iri nhau yekuti ndakatoona kuti murume uyu kana ndikasamupa masweet somethings anokwanisa kuzotofa nedepression. Like the lady, she was that type of a woman uyo anozviudza kuti since iye akanyanyisa kudzidza kudarika murume, she was far much better than her husband. Saka vaigara vachingonetsana at all the times. Ndikabva ndati ine hangu ndiri pano, ndakabva ndachizotanga kuzviswededza padhuze naye. Ndazviswededza padhuze naye kwava kundipfimba, asi kwainge kuri kungondipfimbawo kwekungotiwo, but ainge atogara atozviona kutoti musikana uyu anondida. So I started giving him love, zvokuti akatoshamisika kuti wow, kunzoko kutori nevamwe vakadzi vanokwanisa kupa murume rudo like this. Iye aiti pandakatanga kudanana naye, hanzi ndaiti kana ndikarara neku-left side ndakatsimbirira mwoyo wangu, ndaimuka ndichinzwa dzungu ndikati iBP yekushaya rudo kubva kumukadzi. Ndaita kumupa love. Ndaiti kana madam boss vangu vakabuda ndosara ndomubhekera maskonzi zvinonaka, because amai vangu vakandidzidzisa kuti if you want a man to love you, you have to cook for him. So I used to cook good for him. Ndoda kureurura mukomanashi kuti ndaipota ndichiitira kana weti mukapu yake yetii. Ndaitira zviweti sezvandainge ndakaudzwa noumwe musikana. Zvechokwadi zvakabva zvazoshanda, ndikabva ndatotanga kutoona kuti munhu ainge ava kutonakirwa neni. Mushure mekunge tadanana, inini hangu ndaida kungomupodzawo marwadzo ake, asi zvakazongoendawo nepamwe kwava kutanga kumufunga nekumuchiva. Ndikabva ndachizomuudza kuti sezvo iye ainge akatorara neni, aifanira kutoti anga achizotoitira mudzimai wake plan. Mukoma I don't even want to have a maid. Inini I will never have a maid. As someone that used to be a maid, hakuna zvinhu zvakadaro. Mukoma, vanhu vanotogumitsizira vava kutorara vose. I tell you this, if you put a man and a woman in the same house, pane zvinozotoitika chete. Never. Semunhu akamboshanda samaid, ina handimbofi ndakaita maid pamba pangu. Ndinozviitira mabasa angu, kunyange zvikanzi ndarwara handidi maid pamba pangu, because I know what other girls are doing out there. Handina nguva ini yekuti ndinoswerounza mukadzi pamba pangu zvekuti ange achizondibvutira murume wangu, a man that I worked hard for. Ndaishandorwa gotsi richita sekunge richapera, ndichivavarira marriage. Ndozongotiwo kamwe kamunhu, uya uite mate wangu. For the why, ndinoshandisa washing machine uye zvekare ndinozviainira pandinenge ndakwanisawo ndipapo, kana ndikatadza ndinenge ndatadza. So I started feeling so jealous. And vanhukadzi vaviri, if they are staying under one roof, apa one achizviziva kuti murume ndewedu tose, umwe wacho asingazvizivi, hei inenge iri danger. Sure, varume ndivo vanongotsvaka havo kupinza ngozi mumadzinza ekwavo nekungoda zvinonaka. Hapana vakadzi vaviri vangagarisana in the same roof apa umwe asingazvizivi kuti tatova pabarika, nekuti kana vanhu vava pabarika vanogara pasi votaura vose, ende vose vozviziva kuti tava
tose pamurume umwe chete, asi iyi yekuti one ndiye anenge achizviziva umwe asingazvizivi, iyi ine makuva pasi. Ini ndakavacherera amai ava 6 feet underground, ende hazvina kana kumbonditorera nguva yakareba. Ndainge ndichingofamba ndichitsvaka vanhu vanobatsira, ndokubva ndachizoenda kune vamwe madzibaba vandaiziva kuti vaikara mari madzibaba ivavo. So madzibaba vaya vakabva vachizondiudza kuti vaiva neimwe n'anga iyo yaikwanisa kuzondibatsira. Ndakapiwa mushonga uyu wainge wakaita kunge hupfu hwezviyo, ndikanzi ndinopota ndichimwaya muplate iyo yandinenge ndabva mukumupakurira. Vakanditi mushure mekunge wamwaya haufanire kuti unge uchizodya usina kugeza maoko ako nesipo uye zvakare uchishandisa mvura inopisa. Saka ndaiti usiku paya vakagara zvavo vachiona TV vakadekara, ini hangu chimaid chislave chavo ndobva ndabika. Ndaita kuvatarisa nerimwe ziso. Unoona kune mamwe mamuvi aya ana shidevil zvekuti unyatsokuona munhu achinyatsotarisa munhu neziso rinoita sekunge richadzipa mweya wemunhu. Ndaikatarisa kamai kako ndichiti akatombozvizivi kuti ndikuda kukauraya, da kukatorera murume. Ndaimwaya mushonga uya mushure mekunge ndapedza kupakura, ndobva ndachizogeza maoko angu ndichishandisa mvura inopisa uye zvekare nekuwanza sipo. Ndobva ndachizotanga kudya. Ndainge ndakanzi ndaisafanira kuti ndinge ndichizodya navo, saka ndaingoita sekunge ndikuda kuenda kunotamba nemwana kuspare bedroom. Ivo vosara nevamwe vana vakagara mudining vachidya zvavo. Vakazotanga kurwara maausa then kamwe kasisi kacho kariko kujoni kakabva kati ngavauye kuno. Ndakafara because murume ndakamuudza kuti iwe hauna kwaunoenda, iwe uchingoenda neniwo ndikurongedza twangu ende hauzombofi wakandiona, ende handidi kuti unge uchizonditsvaka zvekare. Semunhu wandainge ndakapa rudo, ndainge ndatomubata pfungwa dzake. Akabva achizoti iye ainge asingakwanisi. Ndakangomuudza kuti unoti vari kuti kubasa vane zvavari kuda kuti iwewe unge uchizosara uchiita, saka kuti unge uchienda kuSouth Africa hazviite. Ndo excuse iyoyo yaakapa, such a silly excuse. Mukadzi ndokubva achizoenda, akaenda hake nendege kana kanyanani. Takatonovaperekedza kuairport. Tichibvako kuairport mukoma ndainge ndakaita kunzimba, ndakaita kugukuchirwa ndichinzi baby we have the house to ourselves. Kana mwana apa anogadzirika. Ndainge ndichifara kuti chembere iyo yainge yaenda kujoni ndo yainge itori goodbye my friend, we will never see each other again. Yakasvikako ikoko, neniwo ndainge ndichiwedzera nekuside. Ndainge ndiine mushonga wandainge ndakapiwa uyo wandainzi ndinopakira munzara dzangu kuleft zvekare nekuright. Kana ndapakira saizvozvo ndobva ndachizoenda panze, ndobva ndapfugama ndotanga kutswinya ivhu. Ndichitswinya ivhu hanzi kwainge kuri kumutsa mweya werufu. Apa pandinenge ndichitswinya ndinenge ndakanyora zita nesurname sekuti Mary Masiziva. Ndobva ndatanga kutswinya ndichitswinya ndichirabha zita rake mukadzi uya kwava kuzofa. Yakafa kani shasha. Ndokubva tasara zvedu takadekara nevarume vatakapiwa ava mahara. Shuwa kushainira vanhurume. Imimi muchizviziva kuti munyika varume vashoma, vakadzi ndo vakawanda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yeiko iyo arrogance yacho. On a scale from 1 to 10, how do you rate our sister in terms of arrogance? Zvakangoma hazvo veduwe. Ko advice iyo yavatipa advice yekuti hanzi kunyange zvikanzi kwauya chinenge inini handimbofi ndakaita maid, nekuti neniwo ndakamboshanda samaid. Kana mukaisa murume nemunhukadzi in the same house vanopedzisira vava kurara vose. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera.
nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Confession yangu yakamira sekudai so. Mukomanashi ndine mwana mudiki asi mari handitomborina, saka pane vamwe madzibaba avo vandakabva mukutaura navo. Madzibaba ava ndingangoti maybe vava ne almost 1.5 month kubva zvavakatanga kugara munomu mulocation mandinogara, saka ndakabva ndachizoendawo kwavari sezvainge zvichingoitawo vamwe ndainge ndichida kubatsirwa nekuyeresawo mwana wangu, because kubva zvandainge ndakamuzvara ndainge ndisina kana kumbogara ndakaenda naye kuti ange achizonoyeresewa. So vakabva vachizotaura neni, vakabva vati ndaifanira kuti ndige ndichizodzoka kumba kwavo. Ndakazodzokerako kumba kwavo, vakabva vati zvinhu zvacho zvinoti netsei. Vakabva vazondipa 1000 rands vakanditi batai nechepapa mutengere mwana zvaanenge achinzwa kuda. So vakandipa mari, this was 3 times until tazotanga kuwirirana. Ipapo ndaitofungidzira kutoti zvimwe kuda vainge vava kutondida, saka vakazoti vainge vachida kuti ndinge ndichizouya kumba kwavo. Ndakaendako ndikasvika vainge vasiri kutombobatsira vanhu, ndokubva vanditi ndinge ndichipinda mumba. Ndikati nhasi zvangu, anyway let me just see. Ndokubva ndapinda mumba paya. Mushure mekunge ndapinda mumba, vakabva vazoti vainge vaine kanyaya kavo kadiki kavainge vainako, asi vainge vasingadi kundibudira pachena until ndazoti chindiudzai, nekuti ndinokwanisa kuzosvikirwa kana neumwe munhu ndiri pano apo ndiri mukadzi wemunhu, hazvizofambi zvakanaka. Vakazoti nyaya yavo yainge iri pakuti vanoda mapampa emwana wangu. Mukomana chindo zvavakandiudza, saka ndakavapa mapampers emwana 2 times. Mushure mekunge ndavapa mapampers emwana ndokubva achizotanga kurwara. Ndakadzokera kwavari, vakabva vanditi mari vakandipa 3000, but mari iyi yavakandipa vainge vakaisunga nemucheka mutsvuku. Vakati unozongotora chimucheka ichi chitsvuku obva wachicheka either nereza kana nechigero obva wangoflasha mutoilet, asi mari ndeyako nemwana. So ndo mararamiro acho iwawo andiri kutoita, ndinopiwa mari. Asi vakabva vati sezvo mwana wangu akarwara zvinoreva kuti zvakaramba, saka pari zvino mukoma pamba pandinogara pane vamwe zvekare avo vane vana vachiri kupfeka mapampers. Ndo zvandinongoita, ndinongotora ndobva ndazonovapa. Apa vana ava vanongogara vachingorwara each and every time. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Yo, pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world.